chakatengwa naMnangagwa icho chitoko icho chearmy cheZimbabwe chitoko chakatengwa icho hachina simba icho. Tinongoenda kune dzimwe nyika tunobva tonoka totenwa ikoko only 1 year 6 months todzoka togwisa totora nyika yedu zviri nani. Pakusa mungotaura muchipatara muna mushonga zvakati mharo dzakafa zvinotibetsera chii izvozvo? Pasina makwara muZimbabwe. Toda Zimbabwe National Army itsva, toda Zimbabwe Liberation Army itsva, New Zimbabwe Liberation Army inobva nokuRussia, inobva nokuChina, inobva nokuAmerica, inobva nokupi. Tinotanga upenyu hwekutogwisa tichiona nyika yedu. Though the only solution, gun is the solution, not Bible in Zimbabwe. Saka tichitambudzwa because muchishandisa chimwari chemahara muchitambura sure kushingonhuhwa nenhamo muchingoshandisa chimwari mwari. Gun is the solution. Ngatibudei tinofamba hondo tigwise vana vabve. Gun is the solution. Ndapedza. Tanga nokuti pasi neZANU-PF ndashungurudza vanhu. Pasi neZANU-PF, pasi nearmy yeZimbabwe, pasi nearmy inonzi ndeyeZimbabwe yakatengwa Purificate Farm, pasi nezvigananda zviri muarmy, pasi nezvigananda zvose, pasi nemapfupa aRobert Mugabe chakafa. Ndiye akatisira nhamo iyi. Hama ndoda kutaura nyaya iyi ndiye Musodzi pamatama. Nyika yedu yeZimbabwe inoda masoja matsva anochengetedza vanhu nenyika. Ngatitsvagei mutungamiriri unoda zvehondo weduwe kuti tikwanise kubudirira padibhasi tako yatinoita iyi. Taneta isinongotaurirwa kungowa kuti zvigananda kubuwa kwemari. Hatichadi kuhwa munhu anobuda pana paudhi achitaura kuti mari dzinobiwa zvakati. Takazviwa kare muchipatara muna mushonga, takazviwa kare, hakuna usingazvizivi. Toda munhu ane way forward yokufoma new Zimbabwe National Army, because our national army was slaughtered and butchered and bought by Mnangagwa into his pocket. It's now a family army yatinayo muZimbabwe. MuZimbabwe hamuchina masoja mauto, mava nemauto omunhu anochengetedza munhu nemhuri yake kuti adufu hwenyika. MuZimbabwe hamuchina masoja. Saka todoti pamberi nemusoja wakafira muchipatara chamushonga, pamberi nazvo dei vakatofa vakawanda kuchipatara ikoko, masoja mapurisa kuchipatara ikoko, nokuti vanosapota kushaka kwemushonga. Pamberi nokufa kwemasoja toda, nokuti haasi kutibatsira. Toda kutsvaka mutungamiriri unoda zvehondo, kwete kutaura nezvezvekuti zvigananda everyday zvakati everyday. Toda mutungamiriri unoda zvehondo, agone kutungamirirawo kune dzimwe nyika, kana kuri kuAmerica kana kupi. Anotanga kutsvaka kurukuta masoja manyuwani eZimbabwe. Zimbabwe haisina hondo, haisina masoja. Nyika yedu haisina masoja anochengetedza vanhu nezvido zvavanhu. Duku zununu Chiwenga ndio wakatipa duku zununu. Zimbabwe Mugabe chiguru chakangwara pakuchengetedza masimba, chakanotora mamafori achiziva kuti haafungi. naMnangagwa hawafungi, waChiwenga hawafungi, ndobva chavati tsve. Ndoramba zvachingokireta maproblems kwatiri wana weZimbabwe. Saka veduwe, ngatitsvakei mutungamiriri unoda zvehondo, anofoma hondo like M23 rebels. Ona paKongo pari kunakidza paKongo. M23 rebels paKongo iri kunakidza ukuthi vari kuita zvinhu chaizvo. Hakuna kusingafiwi, kana wada struggle kuva kufa. MaZimbabwe dzakapusa, munosha kufa asi kutambura muchitambura. Sazvobetsera chingonyerera izvi, musashupa vanhu. Kana muda kusandura nyika iyi kutorwa. Saka mutora vanhu vakaenda kuLiberation struggle, vanhu vakaenda kuGwana Smith, vakanorwa vanhu vakafa vakawanda kuti Zimbabwe isununguke. Ndozvakafanana izvizvi. Ngatindorwisai, ngatiende kuhondo, tindofamba hondo, ndotrainwa, tidzokere kuna Russia, Australia, kwose kuna Romania, kuna China, tinotsvaka mauto okutanga kuita hondo nezvombo muZimbabwe kuti wane kuzvisunungura. Hatichadi kunyaudziwa nachamisa mafundisi mafatawo anoshaya kuteura ropa mbwendedza. Hatingasarudzi kutungamirwa nembwende.
dzisingadi kuinda kune dzimwe nyika kundotsvaka kuti vaita sei kuti wawane kufoma mauto se-M23 rebels tigwise Mnangagwa. Ngatiindei kune dzimwe nyika kuna Russia Roma tidzokerei zvaita kuti togara Russia tizosungura nyika yedu titange patsva tiondomore chiami chakatengwa naMnangagwa icho chitokotoko icho chiami cheZimbabwe chitokotoko chakatengwa icho hachina simba icho tinongoenda kune dzimwe nyika tonobva tonoka totenwa ikoko only 1 year 6 months todzoka togwisa totora nyika yedu zviri nani pakusa mungotaura muchipatara muna mushonga zvakati maro dzakafa zvinotibetsera chii izvozvo pasina makwara muZimbabwe toda Zimbabwe National Army itsva toda Zimbabwe Liberation Army itsva new Zimbabwe Liberation Army inobva nokuRussia inobva nokuChina inobva nokuAmerica inobva nokupi tinotanga upenyu hwekutogwisa titore nyika yedu ndo the only solution. Gun is the solution, not Bible in Zimbabwe. Makadikwa macomrades pana makadikwa muri mose Commander Jengwa vari kutaura. Chekutanga ndoda kukutendai vakakwanisa kubuda vachienda kuembassy kunoratidzira kuti zvamuri kuita izvi hatisi kuzvida. Ivo vakaenda ikoko, vamwe vakakundikana kuenda nekuda kwenzvimbo dzavari, vamwe vari kure kwazvo, asi vanga vari padhuze vakakwanisa kuenda. Ivavo tinozvikudza, tinovatenda. Ndoda kutenda makomrades edu andakaona akati representera ikoko, akatimira kwazvo. Ndoda kukutendai mose. Comrade Nyoka yaMabhunu nauya vakasungirwa ndeyekuti vari kurwira kodzero dzedu isusu mayouth kuti tikwanise kuwanawo mabasa munyika medu, tikwanise kuve neupenyu hunoonekera. Ndo musoro wenyaya wavari kusungirwa vachizonofuremerwa dzimwe nyaya dzavari kufuremerwa ikoko kwavari nezvigananda izvi. Asi ndoda kutaura ndichiti munozviziva here imi vari kushandiswa neZANU-PF kuti musungana Comrade Nyoka yaMabhunu? Munozviziva here kuti vana venyu ndo vamuri kukuwadzisa ramangwana ravo? Hatisisina kujeka. Hongu imi muri kupiwa kamari kuti muite mabasa erima ekurwisana nevanhu vari kuti aiwa mabiro amuri kuita mari zvanyanya. Ndo vanhu vamuri kunzi musunge. Munoziva here kuti mari dzamuri kupiwa idzi mangwana dzinomuka dzakapwa. Ava vanhu vamuri kumirira ava vachikushandisai kuti muuraye vanhu muite zvipi nezvipi zvemweya werima. Munozviziva here kuti imi midhi muchasara muine pozi mukati medzimba dzenyu nemufemiri menyu, ivo vanenge vari kudzimba dzavo. Mune chokwadi here chekutengesa ikonomi yedu muchipiwa kamari kekuti nhasi oje mangwana kanofuma kasakara kaenda unofuma kutoilet? Mune chokwadi here chekuti mashinga kutengesa ikonomi? Ana Comrade Nyoka yaMabhunu vaimira vachitaura kuti izvi zvanyanya, hori huri kuitwa hwanyanya. Hapana munhu asiri kuzviona kuti hori hwedu hwatinahwo munyika yedu yeZimbabwe is too much. Izvozvo hatipe tikazvomberera maoko. Hatipe tikazvomberera maoko, hori hatitombobuda zvachose. Vari kuita hori ikoko kumusoro ikoko okoyo takamira tiripo. Itai zvamuri kuita henyu, tiripo tiri kukuonai. One day is one day. Zvapadhuze.